Mr. President, you have failed. Step down. Sanapinda mashoko ataona kuti panguva ino macause for the resignation yemutungamiri wenyika they are rising. Tinoona kuti vakomana kunyange zvavo vanhu vachiziva kuti Runesi Geza akasvika akakwenya ndobva rava pasi ndobva aenda onto hiding. People at this period they are waiting for his signal yaanobuda achitaura achiti I was waiting for the signal soon. Aiwa signal ichabuda ichakonzeresa chaos, ichakonzeresa kuti aiwa these guys ve2030 varove pasi. Sanapinda masvika mudanyiro panapa ndobva subscribe or like or turn the bell icon. Tipina panapa vakomana venews day mudanyiro achiti in courts. Mr. President, you have failed. Step down. All veterans reiterate calls for Mnangagwa's exit. Vachiendera mberi vanoendera mberi vachiti all veterans of the country's liberation struggle were backing their fellow Bush war combatant, Blessed Runesi Geza, now wanted by police on a litany of charges. You have once again called for President Emmerson Mnangagwa to step down immediately, accusing him of failure. Ndo mashoko atiri kuona kuti aiwa vakomana ava tiri kuona kuti aiwa varuke vachisaidzirana aiwa naGeza, another war veterans varuke panapa vana Ethan Machibela vachiti aiwa this leader is failed, vakomana vanga varove pasi. Mashoko atiri kuona kuti at the same time ari achifesa resistance amwe achiti aiwa vakomana ava varungu zvavo vachingojoinira but vanogona vakatengwa nethe regime. People now they are confused vachinasa kuziva kuti zvii zvakuitika, but panguva ino tiri kuona kuti vana Ethan Machibela varuke panapa vachitaura mashoko achiti aiwa the leader is failed, vakomana ava ngavatutitovo varove pasi nguva ichiripo. Mashoko atiri kuona kuti panguva inoi aiwa Geza pari onto hiding. People they are waiting for him kuti auye aiwa apedze zvaakatanga just because vanhu vanyasa kuona kuti aiwa mukomana uyu zvaakaita chaizvo chaizvo zviri kuonekwa kunzi mukomana Blessed Muhlanga zviri kuita kuti aiwa apinzwe muusungwa. Nyasa kuonekwa kuti vakomana vethe regime vari nemaquestions vachiri kuda kubvunza neinformation yavari kuda kuziva pamusoro pechiitiko ichi. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu mafungiro enyu, musana subscribe or like, turn on the bell icon.